Mishonga chinda nekupiko. Mabhebhi ese panyama here ndeavaglogai. Unoenda nekupiko. Mishi, good to food. Zvauya zvega, dzavera mutswanda. Kwakungoita zvekunhongera. Hamunomo, hamutsikonirwe chibage. Manyama chete. Simba nyama dzangu dzakanyatsonzwa kuti ndakaneta. Sha ndosvika padeni chiti chii sha ungade wakandimutsawo chero dai ndandarara sha. It was late sha. Ndosvika ndichiti chii sha unoziva pari kunyatsotyisa kusvika. Aiwa unongoudza kuti ndakakidnap. Unozoti pane vanhu vakandikidnapa. Unoona chii kana mama vakakushungurudza you can come back. You can still come back. There's no problem. Alright, rega ndiende vanhu vakudarika darika ndinobva ndondozoonekwa neshamwari dzavamwe wangu. Alright, it's okay Mishi. You can still come back. Ndikutya kusvika padeni pacho kwani ndozongokuudza mom zvangu akangondipinza busy ndokwanisa kudzoka here kudeni kwako. Unouya anytime Mishi. So let me check with mama wako hamungazosumudzani here pavapa ndingoneka angochikora zvangu pakona apo. Alright. Unondifonera kamene. Iripo. Andi. Ndikakadzingwa futi ndikapfana. Ah, konyoka. Waglo. Mishi. Ndikadzingwa sha. Unongodzoka Mishi, don't worry. Akutya kusvika pamba shamara imagine ndakabva kumba nezuro kudzoka futi makuseni. Unowasofta Mishi. Ndokutemba. Pano uri kunyahwaira uri kubvepi ko? Amba uchinyahwaira ndakuona kudhara nechimukomana chako pakonapo. Uri kubvepi? Eh? Mama, it's a long story, mama. Long story kudiko uri kubvepi wakararepi? Ah, ndakundistrokesa here iwe? Mama. Chiko? Ah, kwandabva kure ma. Kure kupi? Muri mumwe munhu mama matonditambira mushe. Kukutambira mushe kudiko kwacho iwe? Eh? Chiko? Wakararepi? Mama, mimi ndikutsanangurira. Tsanangura. Just make it, summarize it. Ndakakidnapwa mama. Nani? Ndakati nacho chimukomana chiya chandaona. Aiwa mama kana siri. Saka ndinostroka. Chii chakaitika? Nditaure, mukuda kuti ndikasike kutaura ka, but nekuda kwezvinhu zvandasangana nazvo ndikutotadza kana kunyatsotaura chaiko. Chii chakaitika? I said mama, summarize your story. Summarize your story. Chiko. Eh? Summarize your story. Mama, mira munzwisise mama. Mama, mira munzwisise. Tell your story. Tifambe mwana here? Itaya haina kana kumbosungwa. Mwana wechikoro here? You dress properly kana kuenda kuchikoro. Properly. Mama msinero. Chimuka gari. Msinero mama. Chimuka muka toni. Mira mama ndinyatsokunza. Taura, taura nyaya yako. Make it fast. Fast because hana yangu inenge isina kana rugare. Make it very fast. Because izvozvo I was worried kuti mwana ararepi. Mazuva ano vana vari kubiwa, vana vari kuitwa zvese zvese. Chiko? Ndakakidnapwa nezuro mama. Kidnapwa? Nezuro ndakati ndichibva kuchikoro mama. Nezuro takakasika nguva takabuda kumaraundi 2. Saka ndichibuda pagedhi rechikoro ndakangoti fambei fambei mama. Kwakuona mota yange ine varume, in fact mota yewhite, Sienta yewhite. Saka bva ndatotsauka muroad ndichiti ndibve pai. Ndibve muroad paipe because vaiita zvezvekumhanyisa mota zvezve. Saka pandakati nditsauke muroad ndichitoti mota iyi kumhanya kwayo. Paipe kwabva watondiconfusa mama. Kuconfusa kudii? Vamatobuda pakabuda vakomana 2 vanga vaine ma leather jacket vakapfeka mashades eblack. Kwakutondidhonzera mota mama bva vandifundisa. Icho chikomana chako chiya changa chakapfeka male hachisi chimwe here nditoende izvozvo. Mama inzwisisai nyaya mama. Ah? Chii? Mama chinzwai zvandikuedza kutsanangurira. Alright, chitaura. Saka vakomana ava vanga vaine ma leather jacket mama. Ndobva vandidhonzera mumota, ndobva vandifurudzira nenge powder yewhite. Ndipo ndakatanga kunzwa kuona mamwe mavisions asiriwo, ndichiona nyoka, ndichiona chii, ndichiona zvinhu zvisiri izvo. Kuti nditaure kuti ndiscreame mama, bva vandivhara face. Munoziva mama koko anondisiyira. Kupi? Vanondisiyira kudhuze kuroundabout yekuenda kuningirino, kuMasvingo. Hauna kuwadzwa? Mama, Havana kuwadza. Mama. Eh? Zvavakandiita mama. Havana kukuwadza. Lakini vakandirova havo asi lucky enough ka Mwari akapindira. Havana kusvika. Havana kuzondirepa. Havana. Eh. Asi uri right. Eh? Apa tione maziso. Ah ah, mira tione maziso. Maybe you are drugged. Andina mama. Eh? Ko iyo kola yange yabviswa iya. Hapana zvakaitika. Hapana zvavakandiita mama. Eh? Munozoti kandirango wakaenda ukapfeka. Mama kani. Garai pasi mama. Eh? Mangondirova henyu mama ka. Aiwa. Ndonzwisisa musati mandi. Problem iripo ndeyekuti iwe wacho haunzwisisi. Saka kurovana ndo imwe nyaya yekutoti nditi tikurumidze kunzwisisa. Hauna kurepiwa mwanangu? Handina mama, munozwa kuti chii? Pane umwe wacho anga airatidza kunge ane utsinye hwakanyanya mama. Bva ati hanzi ngatimudambure uniform, ngatimutorere uniform timurepe. Hatingamusiyi achienda akadaro. Munozwa ndakangoisa muchinjikwa ndikadai mama. Ndikati munamati yamai vangu iye vanonamata mazuva ese. Mwari ndikundisei. Mwanangu kani. Uneshuwa hauna kurepwa? Aiwa mama, ndikaenda kuuzai mama. Ndikudzisire sadza. Kana mvura chaiyo matombondipa iri mvura mama. Ndakangoti munamato yenyu iya munogara muchinamata iye. Nhai Mwari zvangu ini mwana wangu. Ine ndakatoti munamato yenyu yamunonamata iya iya. Ndo yakatondiponesa nekuti umwe wacho ndiye akati ngatimurepe itomusiyira kunoku. Kuroundabout, kumbudzi roundabout uko mama takuda kutodzika. Mira mira mwanangu. Zvakaoma mama. Chibata. Chinamata mama. Chiramba chimira mwana wangu chimira mira toa. Nezuro chaenda ndakakusiyira sadza nenyama iyi yanda ndakakubikira iyi. Mama ndina appetite. Mira mira ndokudziisa. Aiwa mama. Mira ndokudziisa. Mira ndokudziisa. Aiwa musatye henyu Ah, ah. mama. Pama. Mama. Eh? Musatye. Hauna kuwadza? Ndikutoti mina mama sadza ndichazodya. Eh. Mina mato yenyu yamunogara muchinamata mazuva ese ndo yakandiponesa mama. Umwe wacho ndakabva ati aiwa ngatingomukasiye. Ndokundisiya kwavakaita. Sorry mwanangu, sorry sorry. Plus pane mapurisa aiti anga aita operation here manheru achifamba famba nembwa dzawo ndo avakazotiza mama. Ndafamba netsoka mama. Makumbo ako haasi kuzvimba. Ah, ndosika nandichoti nhasi kunyatsogona kufamba musha. Uyu mukomana uyu wamazoona uyu mama. Eh. Mukomana ndasangana naye paGMB ndakuda kuti road yeku-section 5 paGMB. Eh. Ndo road yandadimbudzira naye ndokubva ndasangana naye. Achiona mafambiro andandichita zvikanzi kwakanaka here ndaona kuti face yako ya troubled. Ndikatomutsanangurawo nyaya yacho saka ndiye azo Ndatofunga kuti mukomana iyeyi ndiwo ari kuta kukidnepa. Aiwa kana mama izvozvi matofunga izvozvi mukomana wangu pamatanga kutiona muchisakura. Nenyaya yekuti mwana wangu pavarumwa ufe. Munadzidzisa mama. Baba chiterera mwana wangu. Umbrella yandakakupa. Umbrella mama, muchapunza umbrella mama. Pakaitika nyaka nyaka yese muchapunza umbrella kuti ndichaziva pamwe yakasara mumota imomo mandakakidnapkerwa kuti ichasara kupi handichatozivi mama. Mototenda kuti ndadzoka mama. Ndosaka ndoti mama next time ndatanga mandinzwisisa pane kuti zvambuya neshamu makumbo ese Chinoitika ndechekuti iwewe problem yandinayo inewe haubude pachena. Mazuva ano hapana tete anobva kwaMurewa achiuya kurayira mwana wemunhu. Mazuva ano munhu wese anozvirayirira mwana wake. Be open to me. Be open to me. Even dating chai takapfuura stage yacho iyoyo, you just be open enough. Ndokutsanangurira. Mukomana anoda kukuroora unomuona neizvi. Mukomana akanaka unomuona neizvi. Izvozvo mazuva ano unongosangana nechimukomana chongokufarira. Next time ndiwe madrugs. Next time ada iwo makumbo iwayaya. Saka if you don't open up moita zvinhu zvenyu muzvikona umu. Ndatobatikana pandakuona nemukomana iye pakona. Chinoti kupfeka magirazi, chinoti kupfekera heti mumaziso kunge chimbavha mbavha. Kana mama musamushore zvenyu munhu ndiye atonibatsira kuGMB inoti atoti ah rega ndikusvitsa pamupenyu chaipo ndonotori safe. Ah manje anga achapinda ka pacrossfire. Nekuti izvozvi zvinatoti mwana wangu ararepi izvozvi handina kana kumborara ndichifunga kuti zvauriwe wega mwanangu ndochidiko. Handizvozvi zvindikuedza kugadzirisa remangwana rako. Zvozvo mama ndikati nhai mikomhepo dzacho munhu ndakuzviendera kuchikoro kwangu zvakanaka naka. Ndakusanganawo nematsotsi. Ndikati ko chii nhai? Zvakaoma. Mira musoro hausi kutema. Uri kutema mama ndinoda kutomborara chaiko. Mira ndikutsvagire painkiller. Ndikutsvagire painkiller. Hey, mwana wangu atopona sure and zvakaoma. Ii mama ndandafa mama. Ndandafa mama. Shuwa here mwanangu? Aiwa. Ndosimba kunamata chaiko. Aiwa. Rega ndikudziisire mvura ugezi. Alright mama. Handisati ndamboona zvakadaro. Ndakatambudzwa. Mama, ndakatambudzwa ini maiwe. Chinyarara mwana, kuramba uchidzokorora nyaya yako kani ndimbokudziisira mvura. Unozotaura wambozorora.